Hello muri Zimbabwe, welcome back again paZim Reality ITV. Stara kuberekwa ndi Djsparks Zimbabwe ndipo chivhitivhiti chamunofarira chivhitivhiti chatokugiranya nyaya dzakasiyana siyana dzinenge dzichiitika. Panyaya yanga chitaurwa nababa yezvaitika ndina mama panapa dakuti mai vangu tsanangurewo kuti zvi zvaifamba se vanonzwawo sesa mai vakabereka mwana vanozongoerekana vachinzwa kuti mwana atodirwa mvura vachizongona mwana achichekwa mwana achita sei I know zvinhu zvinorwadza but atingonzwawo kuna amai wacho. Asi before tapinda panyaya iyi dangotangana kwakokodza mchirongwa chekuti makadi zvenyama ini Simba makadiwa yawa isi tinofara amai amai muri Zimbabwe ngada kuzoti munoitwa mai yani ndoitwa mai innocent munofara mai innocent Simba makadiwa yawa tinofara amai innocent nyaya tiri kuinzwa ndifuka nyaya tsananguro nababa but tingaregedze kutaura naamai nakubereka munonzwa sei amai muchinzwa dambudziko rakadai vachisangana nevana ndinonzwa kushungurudzika mukati mehana yangu ndakashungurudzika zvakanyanya kana nazvino zvisati zvanyatsopera zvakanaka mukati mehana yangu nekuti ndiri munhu akatambudzika chaizvo zvisina tomboitika kuvanhu vazhinji nekuti vanhu vazhinji vaitouya vachitosarenda kuti nesaizi yenyu ine dambudziko ramasangana naro kana dena ndiri ndaitotiza kana musha wacho nekuti ini ndaitondorara kuma next door ndokwandaitondorara pachitotadza kurarika pamba nezvaitoitika ipapo kana kuti ndikasara nevana vacho sezvi ava vabuda ndaitobva pamba pacho nokuti ndaitonzwa mamwe manzi vachitotaura zvakutoti pane nzwi riri kutotaura kuti zvakati ibvai pamba ipapo uchiri kugarirei ipapo zvainyanya kutoitika kwandiri kutaura kana ava vasipo kuti kana ndozotaura zviite sekuti ndiri kutaura nemo saka zvinondishungurudza zvakanyanya zvekutoti panguva yacho zvichiri kuitika ndaitoti kana ndikaona munhu wacho akazvikonzeresa ndaitoti hazvirina nokutoti nditomuita kana zvimwe zvinhu dziri shungu asi kuti pane vamwe vaitouya zvavo vachitondidzora kutoti kana zviduro zvinopera saka ndezvimwe zvezvinhu zvindoda kutaura kuti dambudziko iri ranga rakakura pari zvino ndoona kuti ike zvino zviri kuenda zvichidi nazvo zvichidzikira kana nemukati mehana yangu zviri kudzikirawo asi dambudziko rakacho rakandishungurudza zvakanyanyisa nekuti vana vasiri kuenda kuchikoro ndozvimwe zvainyanya kundishungurudza ndichiona vana vamwe vachienda kuchikoro vangu vachigara pamba vachishungurudzika zvekutoti ndaiswera ndisina kana kudya kana chikafu kana kugesa kana kutsvaira mumba ndaitotadza kana kugesa chaiko ndaitokwanisa kana kutofamba ndisina kana zvimwe zvinhu zvandatomboita pamba nedambudziko iroro ndichitobuda kure zvisingaiti zvokuti mumba taidzwa kana kuma 1 kana kuma 1 kana 2 kana kutoedzerwa tisipo pamba saka ndezvimwe zvinhu zvaitondishungurudza. Munenge maenda kupi? Taenda kundotsvaga vanobetsera. Alright. Pamwe togona kutosvikawo munhu uchisvika kuti zvinhu zvenyu zvatizvikwanisi topfuura hatichadzokeri kupi kumba tobva tapfuurira futi tichingoenda saka taizodzoka late ende waitoti kana ukatosvika chiro pamba pemumwe munhu aitotyawo kutoti zvinhu zvakaoma kudai pamwe zvichatosara pandiri saka ndozvimwe zvezvinhu zvataisangana nazvo zvematambudziko iwayo. Pakaipa mama ndinongonzwawo kuti muchitaurawo sanyakuberekawo muchingoudzawo mhuri yeZimbabwe zvamaisangana nazvo asi izvezvi tinoimba kuti nekunamatirwa kwamaita zvapera asi from after manamatirwa mafamba maya kunoku pane zvamati mamboonawo here? Hayi zvino hapasati hapana pachatati taona hedu. Right. Namonzo baba achiti vari kungorotawo mune zvamumboona here kuvhini kuhope? Tatusangane zvakawanda zvekutoti zvimwe zvacho unotoona kuti nevamwe vatatisingatozii unotoona kuti achitotaura zvaaitoita muhope dzangu saka ndiri kutoona kuti zvasununguka zviri kutoratidza kuti kana maonero angu zvinoratidza kuti zvapera. Alright. Aiwa ndinotenda amai nenguva yenyu yamakwanisa kutorawo muchitaura nesu nekubvumawo kutaura nemhuri yeZimbabwe because the reason why tichita mashows akadaiwo mainterviews akadaiwo kuna vamwe vanhukadzi vanenge vachisangana nematambudziko vanenge vainawo but vakakunzwai muchitaura vanoziva kuti hongu zvakaoma hazvo asi unokwanisa kushinga because tine vamwe vatakamboona vachitaura vachisangana nezvikuru chaizvo asi vanga vakashinga ndosaka ndachikuti uyaiwo mama mumbotaura nemhuri yeZimbabwe ndakutenda mwari kuitire zvakanaka ndinoimba kuti hakusisina zvakadai zvasangana nevana venyu. Saka munoona vangani? Ndine 4. Mune 4? Vakomana vese vakomana. Alright. Asi hapana apo dambudziko rakambobata kuna vamwe vanavo?
ritoripo dambudziko mukomana muhombe uyo haana kutonyora fomu 4 nekuda kwedambudziko ireri. Chii chakaitika kumukomana muhombe? Akangotanga ngotambudzika nemusoro achitadza kuona panguva iyayi kuti vamwe wava kurejista chichi. Saka izvozviso last year. Chii chaitika kumukomana? Kana nguva dzingangokwana dzokungoti zvino vamwe vana vava kurejista kana kuti vava kungoita zvokungoti maleseni anotorwara zvisiriasi isingatomboiti. Ubva tanga usaona? After vamwe wapedza kunyora ubva tanga kuona? Zvotoperawo. Saka ndezvimwe zvezvinhu zvinondishungurudza. Saka chakazonyanya ndechekuti iye zvivadiki vacho watongova musha wese. Saka ndinotofunga kuti saka ndigorarama sei, ungararama nevana vasingaendi kuchikoro zvingabuda here. Saka ndozvezvimwe zvezvinhu zvinondishungurudza mukati mehana yangu, ndichifunga zvenokuruza kwatakaita zvikwereti zvatinazvo zvataikwereta tichizama kugadzirisa vana asi pasina kana chaimbobuda. Saka ndezvimwe zvezvinhu zvinotonditambudza mukati mehana yangu, ende kusekwa, vaiseka vanhu zvokuti unotoshaya kana kwekufambira vanhu vachikuseka nekuti chakatoita chishamiso kuvanhu vaitoseka. Saka unotoshaya kana shamwari chaiyo kuti shamwari dzana naye muvhileji vachiseka nevavaiwirirana navo nevakutambira kumasaidhi vachitowana nyaya dzekutaura. Saka zvezvakatosvika pakutondiomera zvakanyanyisa. Saka izvozvi ndinongoudzawo mhuri yeZimbabwe kuti ike zvinhu zvinenge zvasununguka. Aiwa, zvinenge zvasununguka. Ndokutendai amai nenguva yenyu, Mwari vakuitire zvakanaka, ende ndichazongoda ndichingofonawo ndichingonzwawo kuti hapanawo zvakaitike here, everything zviri right here, tichingonzwawo kuti zviri sei. Namba baba wasiya, ende mhuri yeZimbabwe kana pachinge panoda kuzobatsiranawo nemhuri iyi, vane zvavainazvo vanongofilawo kuti no, ndakubatsirana namama, ndakubatsirana nemhuri, vakutaura kuti vane zvikwereti zvavainazvo, vane mari yakawandisa yavakaburitsa, vachitirai kuti vagadzirise dambudziko iri. Tinokumbirisa mhuri yeZimbabwe kuti mubate panhamba dziri paskrini ndidzo nhamba dzababa dzavatisira, kana pavada kuzovabata vachivabatsirawo, aito kuti even shoma iyoyo inotobatsira ekokeshi munotanga mafonera kapindira kuisa wemi kana zvimwe zvisiri ekokeshi, asi kachingiri ekokeshi munongoisa ipapo. Thank you mhuri yeZimbabwe, aido kuti mutosapota, muchasapota mama, muchasapota family. Ndakutendai amai nenguva yenyu, Mwari vakuitire zvakanaka. Totenda. Thanks for watching, thanks for supporting Zim Reality ITV. Don't forget to subscribe, to like and share so that vamwe vanozivawo nekuona zvinenge zvichiitika. Thank you. Natabasa mama.